Hallelujah. Tokudza Mwari mangwanani ano nezuva rinonzi nhasi chimbozvioperera maoko kuti wakagraduata kuchando hauchatadza kuuya kuchechi nekuti temperature iri pa2%, iri pa2 degrees. Vanhu vamachuwa naye tiwane patinogara pasi zvishoma, kunyanya president worship, garai pasi manje ndinokudaidzai. Mwari vachitiitira zvakanaka. Lautenda Mwari navaleader intersection, MC, vapa zviziviso, masekretari maviri pamwe chete nemasabhuku. Handimazo kune statement inenge ichimbotrenda mazuva iwayo nayo. Inongotrenda kwemazuva iwayo yobva yatoenda nayo. Alright. Takatanga our prayers, my midnight prayers, not my all-night prayers. Atiri kuti my chain prayers. Ekuti every minute vana 8, vana 9 manheru kusvikana 4 a.m. mama group ari kusvikana 5. Tinge tine vanonamata. But pane one group that have failed. The youth has failed us. They did not pray the all night. There were slots that did not have people. My youth ngatimukei tinamati. Moyo wangu unorwadza kuti my youth pamba chanoya kuchechi but asingauyi zvekurevesa, ozorarama aine maregrets vavanhu vakuru. Munhu anonzi youth represents future, represents power, represents life. If we fail to pray as youth, we will suffer the strike as adults. I can tell you that prayer shapes life. And if you are lazy to pray when you are youth, the price is very big and sour in the future. My teenagers, you are not an exception. When you my grade 11, my grade 12, you are 18. When at 18, so if you have confusion at 16, yekuti ukagerwa musoro unobva wachinja step, then we have already a problem in the making. Ukapfeka trouser rakachekwa unofamba uchidai mabvi kuti zvibude zvimakumbo zvako. Tatone problem. Hanzi chembere benzi yakabva pausikana. I think the problem is us, the church. We look at munani 13, 14. They don't have responsibility. But if you fail to pray when you are young, you pay the price when you are old. And unfortunately, I may not want to say it because you know what's around, but no chobadi chiripo. Vana mai vazhinji vatinavo, nana baba vazhinji vatinavo. Dai marai vapanyasha dzekunoita 13 years. Chobadi aisamufoira bedzi kana geography aisaifoira. Piki nefoshoro zvinorwadza vanangu ena duku nyeperai. Kune vanhu vakawanda vari kunama vaiti dai udiki hwaizokororwa ndaidai ndakagadzirisa pandakatadza. Why? Pavaita zvemabhuku vaifunga kuti mafanisi. Why? Because vakaenda kuchikoro at 13 vakafunga kuti vari kutamba, vakaenda kuchikoro at 14 vakafunga kuti vari kutamba. Munhu ari kunamata Mwari aine 14 years atova bosi wako. Izvezvi mese muine 14. Because mamhepo ehurombo anotiza pane vanonamata achigara pane vasinganamati. Saka my teenagers, my youth, if we are not active in prayer, we are already creating our poverty. We are already creating our miscarriages. We are already creating our rejection. We are already creating our poverty. When you are 13, 14, 15, 16. Vabereki kurudzirai vana kunamata. Munhu akandikwanisisa kuti ndisvike pandiri nhasi, munhu akandidadira ndiri form 2, form 1 neform 2. Weform 1 akanditi, mano, ipo vanhu vakajiriji uwanzire zvishukira vangoizirepi. I was form 1. Form 1, that's like 13. Moyo wangu kanyatsoona kuti panapa ndatukwa zvekupedzisira, ndikaramba tii yacho nechimoto chacho, ndikaenda kumba, apa ndanaenda kumaricho. Form 2, someone came, munhu wemurume akaiswa marini
akati this is gold, pure gold. This is pure money. Akuenda akati ukatamba nebhuku reMaths penyu unonaka. Then I realized kuti ende ndakazoona kuti pandakatanga kugona chikoro ndakatanga kugamuchirika vanhu vakukumbirawo macorrection because large box yangu hapana aida, dressing yangu hapana aida, but pamacorrection apa taizonosangana. Ndikatoitirwa head boy kurongeka ndiri form 3. Pandakati head boy form 3 second term kurongeka ndo pandakatanga kuaccessa chingwa kuguta boarding because head boy aidyira mukati, aidyira kuseri. Bvunzai vakufa ndo taitova tese mustem 3. Saka handisi kunyepera. But pandainoita head boy ipapo I was not old, I was only 16. Ndiri form 3 32nd term. I want to encourage vabereki kuti vana vatiri kufunga kuti vadiki, they are not young. Aunyori form 4 at 27. It's an error. Unonyora form 4. Uri makore manga. Unonyora matric win 17 years. Unonyora matric win 18 years. You are already an adult. Saka kana ndikafunga kuti 16 years is young to pray. Then what are we saying to matric? To matric, because matric is the foundation and the door to everything. And you are 17. We need to pray. I get concerned if I see the youth sleeping. I get concerned if I see the teenagers not praying. Because that is when they make life. Vanhu vese izvozvizvi vari kuita magadheni vakatotangira vakatadza kukorekta zvinhu at 15, vakatadza kukorekta zvinhu at 17, havana kuzotadza kukorekta zvinhu at 30. It's said kuti pamwe ndoita kuti ndikuataka certain groups in the church, but I'm not attacking them. I'm educating our young ones. But you need to do it now. It's not tomorrow, it's now. Let's pray now. Murume chaiye anotsvagwa 21, 22. Unotozoita experience yekuti varume vakanaka ndewapi waanaye mumba, wakombeya wako nevasisi. Wako achikuti ngatiite half rent. Vamwe vachigirwa maflowers. Zvakatanga kutadza kugadzirika kuchi kuku 17, 18. Uri izvezvi uri musikana ane 16. Unofarira mukomana asina bhurugwa, ane bhurugwa ari pasi pechununu. Ndokwa zvinototangira kuva neliking yemapenzi. Kungonzwa wada kufarira padhuze nemukugara padhuze nemunhu akadhiropa bhurugwa. Wotozoti mukamwe yake nhamo katotanga. Ione mhete mukomana wako ane mhete. Kunzwa muchechi kamusikana kane 15 years kachitsvaga unogara padhuze namukoma wane mhete. Ndopa unozoti makura manje unoti wewe une wivi, mukomana wako ane wivi futi. Zvinototangira pa 15 to my liking. Ukaona kamwana kamusikana kakutanga kulaika, kamukomana kanofamba kakadai kunge kari kubhururuka kasina kana chinhu. Zvatotanga mweya wenhamo watouya. Saka vakanamata, they flee away. And ukatarisa kuti vasi ukatarisa kuti vakadzi vazhinji vakangwara vari kudya vachiguta vakatora makomana mazomba, ainzi mazombi pamwaka wavo. Vakomana vakaita sesu tatisina fashion, tina Jesu. Kweita vamwe vaigara nefashion. Ukatongoona mukomana akunzwisisa every trending song, every trending shoe, achazoita rini zvemabhuku. Bvunzai nini, handitombozii kana kuti song yacho iri kurira mazuva ano ndeipi. Asi chimbo hachiperi. Ione ngoine munhu anoziva every song, every fashion. So ndiri kuti mayouth ka paya pamuri kupedza nguva muchitsvaga zviri kutrenda, ngatitsvagei Mwari. Ukavana Mwari zvinoreruka. I am passionate. Vana mai dzidzisai vana venyu kunamata. Vana baba ma-teenagers ngativapei ma 30 minutes slot ngavadzidze kunamata kuteera kuti ramangwana rireruke. Ena unoteerera message yandakaisa paFacebook yandaiti kunyangwe mubereki akatadza akakundikana ari kutochema kuti pandakakundikana mwana wangu ngaarege kudi kukundikana, because haadi kuti paakakundikana iye mwana adini futi adzokorere. Saka pamwe pacho panozoti baba imi muri kundidzidzisirei, mai imi muri kunditaurirei zvamusina kuita. Yes, ndakazvitadza, but chindigadzirisira kaiwewe.
zvingabatsira here kuti ndakatadza iwe wotadza futi? Zviri nani ini ndikundikane iwe ugogona. Saka pane vamwe mateenagers nemayouth ekuti kana vana vakataurirwa nevabereki vatanga kutariswa kuti mubereki wacho anei, but ini ndakazvitadza, but iwewe chindigadzirisiraka. Handiti you must be a better version of me. Kuti upenyu huprogress, handiti zvandakatadza inini zvekudya serevhita, Shanoni ngaachindidyirawo serevhita, ngaongwe ngaachindidyirawo. Mai vangu vakagumira standard 2 vakazondigonesawo ini kusvika kuuniversity, kureva kuti zvavakatadza ini ndavakazondibatsiridza kuti ndizvigone. Iniwo zvandakatadza ndozobatsiridzawo mwana wangu kuti adini azvigone. So there is an improvement from one generation to another, so that we do not regress but generations improve. Anditi, yes, indiri kushanda mumba, but that's not my dream kumwana wangu. Ini ndakazvitadza, iwe chindigadzirisira. Amuri kuzwa pandakaremerwa iwe chindigadzirisira. Mayouth nemateenagers muri kwere. Ndosaka takakubvisai kuSunday school kureva kuti muri vanhu vakuru. Munzwe zvatiri kutaura kupi? Kunoku. Zvimwe munhu ndichitaura kudai so anenge achitaurisa unoziva kuti pane zvimwe zvinhu zvinoiswa naSatani munzira dzevana, zvinhu zvakafanana nemahairstyle, zvinhu zvakafanana nefashion, zvinhu zvakafanana and hakuna muyouth anoadhimaya kupfeka samufundisi wake. Vanoadhimaya somisi. Unoda mweya wamufundisi kurarama nawo, asi unoda kupfeka sasomisi. Vana baba nana mai mukafunga kuti mufundisi wari kupedza nguva ndichidzokera kumateenagers nekumayouth. This is where the church is. This is where life is. If we miss it kumateenagers nekumusoro kuyouth uko tanyura, uko ndo kunofanira kunoita zvinhu kwazvo. Zvandiri kuvarayira izvi kuti ukangoona uri mukomana uri musikana wekumateenager uchingofarira mukomana unogona kudya step pasina chikafu. Do you know what is simplicity? Is the ultimate complexity. Ukaona munhu ari kutraya kuva sophisticated, 9 out of 10 they are very simple in nature. Vanhu vari very simple, they are the ones that are very complicated. Why? If you try to push so much, vanhu vanoda kugamuchirwa stereki havagamuchiriki. Vanhu vasina basa nekugamuchirwa ndo vanogamuchirika. If you push so much time, uri teenagers, teenager, youth, even my young adults, creating and seeking relevance, you lose the relevance. When you are very simple, very simple, very simple. Kune vasikana vari kuma teenagers, nevasikana vari kuyouth, ukaona uchita attraction yekuti unoita vakomana 5, ndinokuda musi weSunday. There is something smelling on you. Yekudanana inongoitika ka1 utotovhara. Aitwe mazuva ese sechingwa. Today I felt nice. 3 boys spoke to me. Uri kunhuhwa, nhunzi hadzimhari pese pese, dzinomera pari kunhuhwa. Musikana chaiye akapfekwa nemweya waMwari anonopedza gore asina munhu ataura naye, but anotaura wacho haaendi. Kana atotaura akutogara. Even kana uchitarisa muupenyu zvinhu zviri valuable hazvitengwi mazuva ese. Maswitsi ndiye anotengwa makuseni, masikati nemanheru. Zvine musoro zvinotengwa once in a while. Zvine musoro zvinhu zvine value chaizvo chaizvo hazvitengwi pese pese. Muri kunzwa kana maakutenga chinhu chine musoro, you sit down, you plan, you search, you compare, then you buy. Kunyepa here. Kana maakutenga chinhu chinokaunda muupenyu chakafanana nemba, and hazvitengwi one day. Kana mchitenga imba munoona mosaina mapepa, even iri cash, omboenda onoreviewa odzoka. Zvino unoita unge sweet rinotengwa nawo, rovhurwa nawo, rodyiwa nawo, robva rasvipwa nawo. The easier to acquire, the easier to dispose. The harder to acquire, the harder also to release. Chinhu ukachiwana zvine process hachikurumidzi kuraswa, but chinhu ukachiwana zvisina process
ndosaka uchiti switi yako ikadonha unobva ungoti wotodarika. Vangano uri kusvisvina switi kangoti pu hakuna anonhonga switi unoigeza. Ndozvakafanana newe kana uchidanana nevanhu mazuva ese. Ndosaka uchiona kuti unoblutikwa usingataurwi newe hauna value. And the value yacho ndo wakailuza. And izvozvi start even kumateenagers here. Ona uri mukomana uchimona musoro uya uine hate uchiita kuswera ukasangana neni padhoo unditiza. Kutiza nyasha dzinofanira kuti ukasvika. It starts from there. Ende kune vamwe vana mai vari muno nana baba vanotopa mwana mukomana mari yekunomonwa musoro kumuita mainini. Mwari vakupai mukomana imi maakumuita mainini. Makapiwa John maakumuita beauty. Vabereki hamundifariri kana ndichaura nyaya idzi, but I'm helping you. Ndai research about fashion. Every fashion in a spirit behind. Every dressing is merited in a certain spirit. Muri kunzandira? Kune vamwe vakadzi vekuti akapindwa nemweya weweave akabvisa weave andita kunge munhu asina hembe. Apindwa nemweya wemabrazilian hair, vanhu vakafa vakagerwa bvudzi ravo raunogara vakati kwiki 24/7. Every dressing. Do you know, ndaitarisa muroad, ndaita statistics, ukaona munhu alright mai mtu asekwa simukai naungo kusimudza randomly mukuona uya kuno mwana ukaona mamiriro akaita mai mtu asekwa achifamba muroad, hakuna murume kana one ane mota anohuta, hakuna. Anongodarika chigara izvo pasi. Asi kukaita munhu ane guvhu riri panze ndianenge achingoti pi nemahwindi anenge achingoti amakabata namai amakabata. Why wati huyai kuno? Why guvhu is a private part? It's not meant for everyone. And vanhu vakadaro havafani kuenda kuhanimunhu. Kuhanimunhu kunobvisa munhu hembe. Woona zvazvakawigwa. Saka muri kuenderei? Ende yoda kugara panapa uchiti guvhu remukadzi wako rinozikanwa nababa Makunda, nababa Mani, nababa Nyabadza, nababa Chuma, guvhu remukadzi wemunhu rechizikanwa nevana baba vese vemuchechi kuti ndere raundi. Dressing in a certain spirit behind it. In a certain spirit behind it. Even kuvana chakoma teenagers, munovashamisirei ngavapfeke. Sei tichida kuropafadzwa naMwari tisingadi kurarama muna Mwari. Tinoda kupfeka semamodhero enyika ino vanosevha vaMwari venyika ino tozoropafadzwa naMwari wekudenga. Munhu wandiri kubatsira dressing ine maspirits ayo mweya wayo wekuti unoona kuti munhu anotanga achiti akapfeka minisketi anodhonza kuzodzimara akutofunga kuti chii gumbo rake rakafanana chidya chamai wekumba kwenyu chakafanana nechemombe iri mupadhoko. Hachina munhu asingachioni. Zvinotanga sefani and it's a spirit. Muri kunzwa zvanoedzera inorerutsa chivanhu. Asi bvangeri rakadai vanhu havadi kuti tiritaure. Rinoita sekuti vamufundisi varasika vakurwa nemodernity. I need to tell you this. Vanhu vanoti zvinhu zvachinja. Chicken ichingori huku. Huku ichingori huku. I need to be honest with you. Chicken ichingori chicken. Sekuru wako huku yawakadya ndo yauri kudya ndo ichadyiwa nemuzukuru wemuzukuru wako. Chinochinja hunhu hwevanhu. Either towards God or towards the devil. That's what changes. But the world still remains the same. Chihure, whether vakahura 1920 or uri kuhura nhasi, chinoramba chiri chihure. Ndakazoona vamwe vakujustify. Zvikanyanzi ukaenda kusleepover kumukomana netsoka ipungwe,
ukatorwa nemota isleep over. Zvakangofanana. Whether waenda kupungwe or kusleep over, uri kungoita chinhu. Vangani vakaenda kupungwa. My youth, Mwari ngaakubatsirei. Let's find time to pray. Mwari ari mubatsiri wedu. Prayer and fasting yedu this week inotanga na 5, but starting in August taakutanga na 6 kwachena. Ya 5 inokanganisa vanhu vanoenda kumabasa, because pavanopedza na 4 to drive kuti uzobata time, it's a bit hard. But pamwe pacho also kwainyanya kusviba kuteera kuti vanofamba netsoka vagotadza kudi kuuya kuzonamata, saka tinoichinja muwinter. Also tine chirongwa, handisi kuti profesa wakaudzwa namai Nyabadza here kana kuti vakaona online, tine chirongwa chekungoti invite one family per month, 1 person per month. Saka baba Nyabadza vatopedza pawa, handisi kuti mai Nyabadza havasati ava ndevanyabadza vainvite. You see what I'm saying? Tiri kungoti munhu ngaainvite at least 1 person per month. Ukakwanisa kuti Mwari vatibatsire, hama idzodzo dzibva dzagara, ndiko kuti church izare, kuti vaya vanotonorwa nechando kana takawanda, we won't see the difference. And so invite a friend. Let's invite a friend. Ensure kuti kuparidza kwezvokwadi kuinvite a friend. And tiri pamwe chete, tiri panguva iyoyo yekuinvite my friends as well. Ndiri kukurudzira vabereki nemutsa waMwari. Let's prepare my prayer items for vana. Don't say kumwana wako go prayer usina kumuudza zvekunamatira. Kana aine 13 years, kana aine 15 years, kana aine 16 years, it's always good kumbomubvunza kuti nhasi tiri kunamatirei, nhasi uri kunamatirei. You see what I'm saying? Ndakadzidza kuti vana ukaseta time, ukatarisa mwana ukaseta time naye, kana ari mwana mukomana ukamudza kuti shamwari uri webaba wacho, kana mai ukamudza kuti shamwari ndinotarisira kuti age 23 unge waane musikana. Zvazvinoita ndezvekuti unobvisa expectation pakati apo 17, 18, 19, 20, unobvisa that time kuti pfungwa dzake dzifocuse pane izvo. Just like mukatarisa patinoita fasting, ukati ndichadya na 6 kashoma kuzobika tina 4. Why? Mindset nebody are prepared, looking forward to 6. Saka vana vedu patikuwapa ma-prayer points, ngativapei ma-prayer points ane chekuita nema-relationships, ane chekuita nemari, ane chekuita nekutenga dzimotikari, ane chekuita nekurarama kwavo, kungogara pasi nemwana womuti. Paunosvika 25, ndinotarisira kuti unge waane mota, ndinotarisira kuti unge waane chakati. Zvazvinoita ndezvekuti you take effort and direct it to a focal point than munhu ari kufamba achimuyanda asina kwaari kuenda. Saka vana vedu as early as 12 years, 13, let's start to share my prayer points navo. Ngazvireke kunyadzisa kuti baba namai Nyabadza voti nhasi tapiwa, takunda, Muna, Zoe, neni nababa tiri kunamatira mukomana waAnhu. Muri yese inonamatira mukomana waAnhu. Tobva tataurira mhuri kuti tiri kutarisira gore rakati. Mangwana taakunamatira musikana watakunda. Achazombouya whether mukamunamatira kana mukasamunamatira. But as families, I'm teaching you, those are the sound prayers dzamunoita kumba. Mukamachuwa munotozoona kuti pamwe pacho Vanyabadza muchanzi natakunda, nhasi imimi mudhara tiri kungonamatirawo marriage yenyu namama. Yes, it works in the spiritual world. Unotonzwa unoita kuti baba Mwari ndonamata, baba namama ngavadanane, ngavachembedzane, because that's their dream. So kuti patiri kunamata ma-midnight prayers, patiri kunamata se-church, let's not only pray for things that are common. Let's pray for things that are not common. It's a normal prayer. There is nothing wrong kuti mhuri yekwamasuka iri kunamatira musikana waTawana. It's nothing wrong.
motaita prayer yamunoti nhasi tikunamatira mukomana wanhingi nhasi. If you are able to discuss these topics, panouya mukomana ndikutoparidza ndikutoita basa rangu yorufota atandavhura bhaibheri ndatotanga so. Panozouya mukomana iyeye kana musikana iyeye, it's easier to introduce to the family. Why? It's a prayer answered that we have been praying together for. And munhu paari kuuyaka, as families, there is no error. There is no error. And ngatitore ndinoshanda baba namai nyabadza. Toti baba namai nyabadza vari kunamatira Zoe. Zoe grade 1, 2. Zoe grade 4. Patiri kunamatira Zoe, toti Zoe grade 4. Tiri kumunamatira mukomana wake waachazowana ane 22. Iye akazoona umwe musikana anoti ndokuda. Iwo semhuri vambonamatira mukomana. Patone conflict. Imi semhuri makataura izwi rekuti mukomana kwaari. Saka akukwanisa kuresista umwe musikana because zvamakamatira iye akuchizvikoshesa zvaakunorwa nezvaari kudzidziswa nenyika. But kana imi makanyarara senyika, akaona shamu semhuri, akaona shamari yake yakudanana nemusikana, iye ari musikana, she may admire that. Why? Semhuri hamuna izwi ramataura mumwana. Kana container iri empty, it's very easy to put anything. But when container is full, it's very difficult to substitute what is there and put something new. So a container that is full, people think twice or 3 times to substitute the content. Even kana muchirongedza kumba, container isina chinhu ndo yamunokurumidza kuisa zvinhu. Ine zvinhu hamuwanzi kukurumidza kuisa zvinhu. So kuti ndirwe nemweya yatine ma-altars enyika ino, imi musina ma-altars enyu amakadeclare hazvibudi. Saka ndikukurudzira vabereki kuti ngativei nema-active conversations nevana ane chekuita neremangwana. Tirege kusiyira maticha, tirege kusiyira shamwari, tirege kusiyira makatuni, tirege kusiyira matv achiisa substance muvana vedu. You know, ukaramba uchirepeata, baba vangu vari vapenyu vaisazviita as a spiritual way, but vaingozvitaura, inini ndinoda varoora vakaenda kuchikoro, ini ndinoda varoora vakaenda kuchikoro. Pavakanyanya kuzvidzokorora, ini nabami tisati sataroora, hatina kuzonoroora vasina kuenda kuchikoro. Ndorangarira ndiri form 3 ndichitanga kuenda kuboarding, ndave neshamwari dzangu dzandakadadzidza nadzo form 2, vatazoonekwa takagara pamigomo patsime. Ini neshamwari dzangu dzimwe dzandaidzidza nadzo form 2 dzevasikana tagara pamugomo, tiri kuvakurukurira zvekuboarding. Vandanzi bana mudhara ndikaonekwa ndiri pamugomo. Takasvika tikavhurumutswa. Uyu avasikana tu vachitiza vachidai ndichidai vadzaenda kumba kwemusikana zvikati mwana wako akapiwa nhumbu newangu, ini wangu anoroora midterm because vaiziva kuti vakafunda mamidterm. Uyu uchaona zvekuita naye. Musikana akanovhirikidzwa nababa wake, ini ndikanovhirikidzwa kudhibhi remudhara. Isi kureva kuti izwi iroro rekuti ucharoora midterm ratoiswa substance nababa. Muri kunyanderera. Saka baba unovhima kwako kuti baba vafare. Saka ndikuti vabereki ngatiwanei mazwi atinotaura kuvana muprayer. Patiri kuita maprayer sessions, handiri kutenda kuti muri kuita, ngatitorei mukana wekunamatira vana vachinzwa. They can hear you even vaine 7 years. They can hear you even vaine 10 years. They can hear you even vaine 9 years. Hausi munamato wekuti munoita every day, but ndikuti pamwedzi wega mukangoseta kalenda moita munhu anonzi timekeeper. Ndingoshanda nemhuri yekwanyabata as an example, kuzoti zuva rakati remwedzi tinonamatira musikana watakunda. Takunda hagoni kuzonouya nomwe mukomana, isi tiri kunamatira musikana. Tatotaura chimwe chinhu muupenyu hwake. Handizivi kuti sei mweya mutsvene ari kurewedzera kuti sevabereki tiwane substance yatinonoimposa pavana vedu muprayer. Plus semubereki, how proud will you be ukazoona munhu uya uri setomboti baba namai moyo mozonzwa munhu achitaura kuti amunamati wenyu mudhara wanzima ndani shamwari. Munofunga kuti akuhumiliatai, akuzvidzai, but akanoudza mumwe munhu anoudzwa advice isiyo. Imi ndimi tete, ndimi sekuru wake. Let's work on
ndine burden yekuti samufundisi uye ndinonamatira this kana ndiri ndega. Hatigoni kunamata Mwari tobvisa chegumi, tobvisa maappreciation, tobvisa mamissionaries, tozobereka marumbi. Mwari vatiri kukumbira tichitendeka kwaari ngaatibatsire tizoti pamazuva edu ekukwegura nepamazuva edu ekukura tinongedzere titi Jehovha watakatenda maari akatiitira zvakanaka pavanhu. Muri kunzwa saka ndiri kuzviita, it's not like kuti shungu dzangu kana Mwari ukandinzwa ukandiitira nyasha ukandiitirawo ukanzwa minyengetero yangu pamazuva angu ekukwegura ndane 75 years ndane 80 zvichida maziso akuona zviri kure kana zviri pedyo. Munyengetero wangu kusangana nanatavana, kusangana nevana mumastreet vachiti mufundisi ndakabudirira pane zvamakataura baba, zvinhu zvangu zvakafamba. Dzidziso iyoyo werega kuigumira pavari wotonoiratidzawo vana vavo. Hatina zvatinenge tagona tikatora nguva yakareba tichiteera vana kumajeri, tikatora nguva yakareba tichiteera vana kumagold mine vari magold panels. Ngatikontenei Mwari. Munhu arikuti mufundisi vasi kuparidza, I am teaching you. This is the substance that I feel the Holy Spirit wants me to share with you. The Holy Spirit wants me to share with you that you can pray for your daughter-in-law. You can manufacture the daughter-in-law, the son-in-law you want in prayer. May the good Lord help you to be part and parcel of building the future of your child, like what Abraham did to Isaac. In prayer to raise a son-in-law who fears God, to raise a daughter-in-law who fears God, to raise a substance, a generation with the substance out of our prayers. Do you know that hakuna blessing inodarika kuita mwana ane substance? Vabereki vazhinji vari kugara vaine BP, vari kukwidzwa BP nemhando yeupenyu huri kurarama vana. You know, it's my dream and God will fulfill it. Kuti one day muno muchechi whether vavisita kana havana, ndinenge ndine mukadzi watavana, murume vatatu, murume vatatu, murume vaZoe, murume vaMuna, murume vaAni, mukadzi watapiwa, mukadzi watakunda, vese vari muno. It's a dream. I dream. Sendinorota so ndichipinda mukorido vese vaine mota dzavo vanyavadza mune vana 5 munenge muine mota 10 papa muchiparedha kugona kwaMwari pakurarama moti ndakanga ndiri secretary paRuda Port Prayer Center, Jehovha ukandiitira izvi. Muri kunzwa zvanoita zvamwe vachicelebrata your 80th birthday, vakaparedha upfumi hwavo umwe neumwe, vasingarwi, vasingamarani, vaine vana, vaine mabasa, vaine dzimba. Even kana makurara hope munorara hope dzakanaka. Ndomunamato wangu to every parent ari muno, Mwari ngaakupe nyasha zvawakatadza, Mwari ngaakugonere nevana vako. Pausina kupfuura napo Mwari ngaakuitire iwe nevana vako. Ende handidi kuti ufe, ndoda kuti urarame usvitse 80, uvaone vasazoonekwe nevamwe, upupure nemuromo wako. Ndo yatiri kunamatira iyi. Zvinditaura namwe munhu ari kufunga kuti mufundisi vari kuwesta nguva. Hakuna kana Jehovha ukatinzwa in this area, zvinhu zvedu zvanaka. Mwari ngaatibvisire minzwa yekuti unodaidzwa kumukuwasha kwarwiwa, unodaidzwa muroora kwarwiwa. You know, handirambidzwe kurota uye handirambidzwe kunamata. Munamato wangu ndokungoti kana mazokwegura vana vakurwirei so unoita zvezvokunzi ndini ndine mubereki mwedzi uno, shamwari wakufarisa mwedzi uno yandiwamboina vabereki vana vachikubvutidzana, vana vachikuitira zvakanaka, vana vachikukomborera that feeling. Zvakanaka sei kuti Eliyahu nemunin'ina wake nehanzvadzi dzake vanouya kuti mudhara toda kungoenda kunofara siblings, taakukusiyirai vana nagogo.
zvamunoda munongotenga kadhiri tanoda mari. Hamuna nguva yekubika, eat as much as possible. Isu tiri 8 kumbosiyirwa vanhu vakuvasha nevanatezva vachitamba vese, uchisara nevazukuru uchiziva kuti vaenda kunofara. Vana vangu vaenda kunofara. Uzodzi apa tirienda namudhara, tirienda nemasvikiro edu. It's a nice thing. It's a nice dream. That is why we want God to separate us from non-believers. Nobody kuti Mwari tisiyanisei nevasingatendi, Mwari tisiyanisei nevasingabvisi chegumi, Mwari tisiyanisei nevasinganzwisisei. Isu zvedu ngazvifambe. Kurorerwa nevakuvasha vakatima vanotya Mwari. Zvekuti unoti semhuri munobatana maoko mumbotanga kutaura nentimi naanatezva kwete kuti ukaenda kukwasha unoita kunge pauya nyoka kuti ambuya vanenge vakadai kunge munhu ari mugomba iwe waona munhu anogara nemwana wavo. I am praying this is the church that I want God to bless us. Tiri pamazuva epanyika Mwari ngaatikomborere tione zvakanaka zvenyika ino paupenyu hwedu neupenyu hwevana vedu. Let's pray about it. Pamwe pacho we pray with them. Pamwe pacho we pray for them in abstention. Sema parents, baba namai nyabadza, baba namai chuma, baba namai mugando, even my single parents, have an altar yaumisa zita remwana wako, have an altar yaunonyengeterera mwana wako yekunoti nhasi tiri kunamatira vana varege kurasika. Do you know that there is no successful altar that does not protect children? We need to set my altars. We need to pray. We need to set my names. Evana marigati pasire vanangu patiri kumuka tichinamata pama-chain prayers. Ukanzi kunamatira change 30 minutes. Dzimwe 30 minutes namatira mhuri yako. Wana mazwi aunotaura pavana vako. Wana mazwi aunotaura pamhuri yekwenyu. Mwari ngaakubatsire. Am I not saying enough? I've got so much fire burning in me. I've got so much appetite in me to see the children prospering, to see the families doing well. Munamato ndaita manhere ndewekuti naimwana amugoni here kungondinzwirawo tsitsi samufundisi mamazuva ano. Mundipirewo vana vandinoshumira. Zvekuti vawane mukana wekudya nekufara nekukurumbidzai vasina misodzi pamatama. Mwari ngaangoti, it's my dream. I want God to bless me with the abundance of joy in you. Zvekuona murume nemukadzi vachigara kunge hanzvadzi nehanzvadzi vachifara nevana vavo pakutenda kwedu. Mwari ngaatibvisire mweya wekukakanyara, Mwari ngaatibvisire mweya wekutukana, Mwari ngaatibvisire mweya wekutsikana, Mwari ngaatibvisire mweya wekurwadzisana. Kuti takagara semhuri you formulate chizwi chinorwadza kuti ndikamuudza kuti timbova nemufaro. Bhaibheri rinoti farai, ndinopamidza zvefarai. Raisareva kuti farai muchechi, raireva kuti tigare tichidini, tichifara semhuri, tikwanise kufara. Kana paine mhuri dzine magrudges, kana paine mhuri dziri kutsikana, kana paine mhuri dziri kumarana, mweya waShe ngaukubatsirei. What is it that cannot be solved? What is it that the Holy Spirit can minister to you? What is it that has been done wrong that you cannot forgive each other? What is it that is wrong that you can hate each other? What is it that the Holy Spirit cannot help you? Aukave upenyu wekugara muchimarana. Mweya Mutsvene ngaashumire kwamuri nhasi, muve nemufaro. Mweya Mutsvene ngaashumire kwamuri nhasi, muve nerugare. Mweya Mutsvene ngaashumire kwamuri nhasi, muve nenyasha dzekurarama. Moyo wangu une shungu. Mweya Mutsvene ngaashumire kwamuri. Kana motaurirana, masmiles awande, mufaro uwande, nguva yekurwa ive shoma. Pane zvatakaropafadzwa naMwari izvozvo, ngatizvishandisei kufara. Uchazoona kuti pakufamba kwenguva
nekukura unozoona kuti there's nothing that is fulfilling as joy. When you sit together, you play together, you pray together, you worship together, you laugh. You know, this thing, even in my departments, do not spend energy fighting. Do not spend energy fixing one another. Let's spend energy in doing good. Kana paine munhu ari heavy-hearted, can you let that heaviness go? It's your choice. Kana paine munhu who is holding on to their families, let it go. Kana paine munhu who has been put through a lot of trauma and pain, let it go. Let's create an atmosphere for praise. Let's create an atmosphere for joy. Let's create an atmosphere for love. Let's create an atmosphere for oneness, that the Lord may bless us in our joy. Ndinouya ndine masemo nawo, but pandinomira panapa mweya mutsvene ane tsika yekundirambidza kuparidza vhangeri, ondiudza kuti nditaura. Iyo zvichitaura kune vamwe vanhu vane heaviness, akatadzirwa, but zvakaitika kare. Can we not let it go? Can I repeat this? Mweya mutsvene ari kundiudza kuti kune mafamilies ari kutadza kuwana mufaro. Why? You feel something has been done wrong. But yes, it has been done wrong. But mweya mutsvene agonere kuti let go. Timbonosvika patinofara. Kana tikasazvita let go, tichatambudzika nazvo kusvika rini. Because when you think about it, it eats you up. It affects you. It stresses you. It takes power out of you. Is there no moment to let it go? Is there no moment to accept kuti zvatakatadza takatadza, we now need to move on? Vamwe venyu ya hold on kumwana chaivo. Can we not let it go? Can we not create an atmosphere of joy? Pane chinhu chinorwadza chekuti munogara mu-one house, sharing same car, sharing same rooms, but you are not happy. Mweya mutsvene ari kunditi kune vanhu vari kutadza kukomborereka nekuda kwepain yavari kufanira kuita let go. It has to go. Sei ndiri kudzokorora ipapo, it has to go. You need to let it go so that God can bless us. Pane vanhu vanofanira kukomborerwa naMwari. Regai ndingoverenga one scripture. Nhasi ndanga ndisingari kuparidza. I want us to pray again. Mweya wangu unotenda kuti we can pray again. Ndisirewo, I will read myself. Ndisirewo 1 Corinthians chapter 2 verse 9. First Corinthians chapter 2 verse 9. Zvakanaka moyo wangu kukudzashe. Vanhu vekumedia ndakakumirirai. Kana zvaramba inosimudza ruoko ndishandise foni yangu. But as it is written, what no eye has seen and no ear has heard, and what has never come into a man's heart is what God has prepared for those who love him. But as it is written, what no eye has seen and no ear has heard, and what has never come into a man's heart is what God has prepared for those who love him. My next sermon is how do I preserve a blessing and how do I stay as a blessed person. But as it's Saturday, tonamata.
I want us to capture the one that says, prepare for those who love you. Paul kunamata, I want you to uti mwari. Andina chekukupaisa mwari. Andina chekukugamuchidzaisa mwari. As I want to give you my heart. For you to go into the landscape of miracles, to see what you have not seen, to hear what you have not heard, you need to love God more. Amen and amen. I want us to sing 2 songs, praise and worship, if not more. Teach me to love you. I want to love you. I want to give you my body. I want to go back and trust you. I want to commit myself to you. That when you need to rekindle my love towards you. Remember, what you want, you don't know it. What is good for you, you don't know it. Because you are zvakanyorwa zvichinzi zvisina kumboonekwa nemeso kana kufungwa nendangariro kana kufungwa nemwanakomana wemunhu, ndichazvipa kune avo vanondida. Timoti Mwari, teach me how to love you. Ndisati ndaita mari, how should I love you? I want us to go back to the foundation of Christianity, where you say, I want to be married to you, Christ. I want to be your only person. I want to immerse my life into you. I want to pledge my life as a living sacrifice unto the Lord. Ndikuona zvandisina kuona ndofana kutanga ndada Mwari, ndinzwe zvandisati ndambonzwa ndofana kuda Mwari, kuti ndigoitirwa zvisina kumbofungwa nemunhu ndofana kuda Mwari. Don't think about seeing, don't think about hearing, don't think about something, but I want to love you. Tikuda kuita munamato yokuti Mwari ndoda kukudai, ndidzidzisei kukudai, ndidzidzisei kugara mamuri, rudo rwangu kwamuri, hana yangu ngaikuroverei, pfungwa dzangu ngadzikufungei. Vangani venyu vakamboita dzungu nekuda munhu, uti Mwari, I want to love you. I know kuti munhu ukada munhu unoita confusion. Iti Mwari imbondipai confusion yekukudai. Mwari imbondipai nzara nenyota yekukudai. Mwari imbondipai simba rekukudai. Hana yangu ngaikuroverei masikati nemanheru, ndinzwe kukudai. Mwari ndinoda kukudai, ndidzidzisei kukudai, ndigonerei ndinanane nemi Mwari. Moyo wangu ndiudurure kwamuri nezvandiri nezvandakatadza nezvandakagona. Masikatana, I'm making a choice to love you. I'm making a choice to give again my life to you. I'm making a choice to pledge my life again to you.